right hazvina kumira zvakanaka. Pana nyaya yandiri kusangana nayo kunzi the third and final SADC technical assessment team is currently visiting Zimbabwe from July 17 to July 23, 2024 to alleviate firsthand the progress made in preparation for the 44th SADC Summit, Southern African Development Community Summit, scheduled to take place from August 8th to August 18th, 2024. Zvatotanga. Ini ndakatanga kunzwa nyaya idzodzo zvinotanga kundidzimba mwoyo so kuti saka chokwadi isusu takavharwa here isusu man. Yekunzi SADC ipa nyaya itenderera ya guys pachinzi SADC iri kuzouya 30 June kubva kuzoitwa election chichichi takavharwa. Vatogadzana zvavo mabrothers zvavo. Guys amana situation yeZimbabwe amana zvinorwadza amanaka. Imagine kuti iwo ona unenge wakatomira uchiti alright inini sofa ndakavhotoka ndati at least vote yangu irespect kwewo ndakazvipirawo ndikati ndaunda unoningirikina zvongonzi election yacho yangopera zvakadaro nyaya dzigadziriswawo dzimwe dzacho dzipaone kunzi kweto sei. Zimbabwe ameno yava kutoya team iri kutoya unoona kuti zvakamira sei zvavakwa bobo here road dzenyu zvapera preparations enyu acho valleys wati ayaitawa ndo zvavari kuyachiona chete nekuti ungoona kuti tato ready to go wotoendesedzosera message secretary uyo pama president ese kana head of state ese kuti zvaright kuZimbabwe wotoya zvavo gadzana zvavo. Unosvika pachikamu chekuzorora chazvo.